Oma, ita nonoka kwa. Chinda mema. Tandu kwaje mweda tukudu. Ya mbeda ze kumgumana kwa. Ii unotaurisa kana toshika. Ndo ni mweda? Ah. Kwa tu nikane. Ah. Kwete zimele. Tsano wadi. Aiwa boze kwe. Sisi tata kumirira hapa na mama kutononoka. Tane nguo. Zokuti kana tia tane makumba kwa yanga ya kutopera. Aiwa ndotenga madrink. Saka gati matsano wazo popote. Ndiyo mna mbishi. Agoma. Aiwa pana mwana tsano kwa nyanzo nota apa pana nezimunhu baba. Apana nezimunhu. Aiwa hapa ndokuti tsano manje. Sorry tsano kunonoka. Aiwa hata papanzika. Matongona tsano wapo. Wanopopote. Chiko ne. Unogara mumashuri. Iwo gara mumashuri. Mberi unogara mapepa madhasiti kani. Ini ndinokudeni mani. Ona iwo uyu murume kwa. Iwo murume kwa. Ini ndikagara apa kai. Iwo nongagara apa uchitara numbiso kone apa. Aizo zvazo. Iwo enda unotora natsano wako. Ini manje ndikagara kumanja ziti. Madhasiti ona iwo ka. Saka wewe sei wewe uri kuramba kugara mumashuri. Kumashuri somboda ndoda kugara kana feso tora kanyatsi. Kutara nyatsi. Udondidongorere. Ona tsano nyango ndimo tsano. Ona nyango ndimo tsano andizi. Ini ndikagara pamadhasiti apa andizi. Iwe ugara ukani. Aningachora ndimine apa ka. Imota tsano iva sitema yangu ikwira kai mota. Ona mota yo kaikwira kangani. Ndinofana kugara mberi. Kwira kangani. Mira kazano, amende kwazi, ona, kukubangwa, mira kazano. Natasiwa nenyena, rwadingo gara kumashure kwacho. Batiwo, na majiwo, manje. Muna nidochera kanini woti nenyena. Batiwo, nyangwe ndiwo. Wakaona chazosiwa, netitasi apa tinane mari yeko. Ona. Ndemuna taishotemba. Batiwo, ona, nikagara kumashuri. Ndagara kumashuri nyaya iri kunetsa manje. Ini manje ndogara kumashuri manje yakagara kumberi. Ameno ti yakagara kumashuri mota yacho aende. Bationa atunje muridze mfesi. Afana kugara kumwe. Bati hanzadzi yangu ka. Hanzadzi vanonga chitara nyaya sei. Zvinana basa. Iwo manje Ufana kugara back seat wenoti yo. Iwo ita uturuda hanzadzi yangu. Aside. Iwo unakana mota saka ipo pana. Unakana mota. Apa kwa ndokuzekera kupamba. Nunga itika.